Makasimbe. Aiwa, Zimba ndiko kwamuri kutona chako chako. Aiwa, tinofana. Ndaikumbura kuvhunza panodziva. Garai pasi chibaba kuno ndikumhanya. Aiwa, mumhanya kama kamira ipapo. Wakazomhanya masvika panapa here chibaba. Ndaikumbura. Taichida kutobvunzawo kuti simati mukuru wacho. Bendai. Semafundisi kana unofanira kugara wakashambidzika. Vanhu vaMwari. Ndida kutokuedzai kapu yangu. Zvamuri mupini. Ndaikumbura kuvhunza paeudhamudemere. Wamudemere. Wakuru here kana kuti wadiki wacho? Vakuru. Musati mandipa ma-directions. Zvamuri kuita izvi zvakarambwa izvi. Zvekukupai madheri. Mamboti muri mufundisi wani. Makaritenga kupi? Zvibhodhero zvangu zvakasiwa nemupana wangu panyuye. Iri very dangerous. Rakarambwa. Irorena. Mubhuku tsvene rakarambwa Doro. Ariite. Ndinoona spirit inenge iri mamuri. Zvokutoti papa munoda kutombonamatira. Zvandichaita neDoro iri. Ndakutonodi, ndakunorasa kwaeudhamudemere. Totanga taita ma-prayers. Mhepo yacho tanga yabuda ipapa. Kurasa wawa manje zvinogona zvisito. Kana. Mama muchiti ndepapi zviya? Ndachiti kumusoro uko asi wawa wangu amende na achibaba murambe kamuchimwa wawa. Kana ndanda kunzwa kuti ndipo chaipo. Bosi ndopaziya panotwa mashiripiti kuti murambe muchita se muchipera mari mimi. Mati ndepapi? Ayo musatsamwe kutobatsirana kwatiri kuita pano. Tikubatsirana baba. Tikubatsirana. Mosara zvakanaka. Asi ndinoona nepfungwa remudaro. Upi. Apenge. Chidhakwa izvi.